I can't lose my job. Which job are you talking about? When we look at you, do we see someone who shows that is getting income? Kupera kwa to ndo zvakaita mnane basa izvo. No zero ti salary vari kutambira kune dzimwe nyika ishoma kupfuura social grant inopiwa vanhu vasingashande kune dzimwe nyika. Right now, the money that the police officer gets in Zimbabwe is less than the social grant given to jobless people in Germany and America. So what job are you talking about? You are worse than a jobless man in America. Are you employed now? So this seems as if it's a joke, but Apostle CHIWENGA is on point. Ukatarisa kuti pane mari iri kuti munhu anenge achitoti ari kushanda munhu ari pabasa, but ari kudarikwa nemunhu ari kuhasela. Unoziva kuti I look at maprofessionals atiinavo, the majority of them vanokwira motikari dzevanhu vari kuhasela. It's like going to work is now worthless, especially being employed, being educated. It seems as if you are an educated person, you are just useless, because the educated, they have nothing, while those who are not educated, they seem to be better. That is the norm in Zimbabwe right now. That is the norm we have. We have normalized nonsense to an extent where if you are employed, people joke with you. People use you as an example of failure. Unoenda kumusha unobva vati hazvipiko munoti muri pabasa here. Kana kusuri kuti hanzi is just a matter of fear. Ngozoti vamwe vanozotya kuti kana uri mupurisa kana kuti uri musoja kuti vangozokunongedza hako, but vanenge vachizvitaura mumandare umo. Vamwe vanotofamba usiku vachitopopota kwavira vachibva zvavo kumadoro kwavo kumandare uko vachitukirira. You are failing to build a home, a steady home kumusha kwako. You are failing to build a decent home kumusha kwako. Hauna chawinacho, mota hauna, musha hauna, vana vako vari kuenda kuzvikoro zvepasi zvakadhakwa vatadza kuendesa kuma-universities, but you claim to be at work. We can't normalize such things. 23 August 2023 is coming. We have Nelson Chamisa with a proper plan, with a clear plan about the workforce, about the education sector, about all sectors of the economy. You need to get everything right. The policy is there, the team is there. He has managed to take time to make sure that he comes up with the best team ever. The team is there. Then you see somebody achenda chinovhotera ZRP zvakadaro. Ngatipepuke, ngatingware vanhu veZimbabwe, handi tinovhota. Unoudzwa uchivhundudzirwa nzanzi mopinda imomomo, unichapinda imomomo, tichangoona pawavhotera. Kupusa ikoko. Ike zvinezvi muri kunzi hanzi munhu wega wega ngaauye achitiratidza pafoni kuti avhotera papi. Ko mukasiya mafoni acho kudzimba vanoita sei? Siyai kamafoni acho kudzimba tionoti vanokudzorera here. Zvimwe zvinhu zvinongoda njere, so kufunga chaiko chaiko. Siyai kafoni dzacho kumba, mese siyai mafoni kumba. Tione kuti vanokuitai sei. Ndipo vachauraya nyika yese here. Kumwe kupusa kwacho so kwatinoita sevanhu veZimbabwe toita setakadyiswa kana setakaroiwa. Handi tinovhota takangwara, takapepuka, takamuka.